panaiki ndinovhundukira kana vatondipa maiki zvemangoma vanosedza ndoisa patraiki vakaramba vabvisa zandotopa makiki vana vediki vezandinobata paneti nemangoma ini ningori cheki pandasvika pamafanzi ngori sheki inzokona ngoma dzato nditori mutiki ivi nterezi ndinodza kwiki vaudze kuti akapfeka juzi ndapisa ine selebho chikagoguzi vaudze kuti panapa ndavapinza muchiki matsaka noendesange cyclone madhedhi ndakoshesango iphone vaudze ndavamudenga kutopfuura drone matsaka ese ndavaendesange cyclone mangoma hoko ndamanyainini Pamukasei bosi ndiri kupisa nhasi kuita kunge gasi good morning class mesegarai pasi iwe mufana jasi enonogeza bhazi hoyo wadya here iye yatoti breakfast kana kuti wakamirira lanchi hoyo iwe chinzwa ava vakuru ndatongovati vana sekuru ivo mabhuru nini ndiri kamhuru vakatosimba fanika ivhure pachuru ndo vandiruma fanika juru vari kutaura chizezuru ati ndavadzura nechihebhuru Buya vake vaitengesa mapodzi pavakabhuroka vakatengesa mapedzi apa vakazonyengwa natodzi zvanzi nene ndiri zibhoti vakuda kutengesa chingwa kwachadzi zvanzi mufana wangu anoparadzi apa futi Ona ndabva ndabata kola ndabva ndafunga silent killer fanika pakauya kugala mangoma ake nendatoita kumafila kupenya kunge zuva rakatocha sola kumusha kwangu inini pabola ona vapana vemazuwano vakunyanya kujola vakufamba tichi vachinjala madhola apa futi havana kana skiri vanoswera pachikora vachitengesa madhola wapwa begi huyo wapwa begi iwe pakarati nini ndomira nehwani ndegi Tuesday pachikoro pange pane gigi yevodzi ndini hwani munhu achasimudza kuligi